Takambopinda mudare nenyaya yenyu yakazosarira pekunzi chii? Yanga yasarira kuti vanofunga kuti ndidzorero mari yangu. Ndo zvakataurwa here mudare? Tobvunza maminitsi kubva muna sekretari kuti atiudze kuti nyaya yakasarira papi, tione kuti chaitiswa kuti idzoke mudare chii. Tikuda maminitsi amuinawo museyamwai mudare zvekusangana kudzimba izvo haisi dare. Zvekusangana kudzimba haasi madare. Maadvices aringatsvaga kupanana vanhu here kana kuti chii zvine zvazvo kupa kana ari chinhu chakanzi chaitwa kunoitwa kwakati kana chisina zvanyorwa ikoko hapana zvatiri kutaura. Tipei maminitsi emudare kuti takapedzisira dare chiti chii. Jana nditora ndio define with the doctor but when nyaya yekuti murume akabvisa 5,600 years achirora mukadzi uyu dare ranga raona kuti zvakakodzera kuti adzoserwe mari yake pfuma yake ipfuma benzi. So ndo patinobvunza isusu manje kune vava kuti pane chimwe chakazochinja here kubva kwatakaita mudare. Pane mamwe mashoko here angave ari kusiya izvo zviri zvega, pane mamwe atingashandisa mukwasha. Hapana, ndakanzwa kunze kwewa kuti ndifana kudzosera mari yangu. Hapana. Isusu patinechiti vanhu endai patichitarisira kuti maybe panogona kuwanikwa chimwe chinyowani chinogona kuti vanhu vaya vazotaurirana vawirirana kuti kana iri imba ngaichivakika imba kana pari kudii ngazvidii. Ndo zvateichidzoserera vanhu kumba. Pane kumwe kuchinja here kana kuti nyaya yakangosarira ipapo? Hapana eni muvhu yakazovepo pakuti tingati pane zvimwe zvakachinja mutongo kana kuti chii? Ini kusaiti kwangu hapana because vatete mune dzimwe pfungwa here dzamauya nadzo mudare nhasi dzamungatipa banga izvi zvakachinja? Hapana. So pfuma yemunhu baba varipi? Baba ndimo atotaura nemi panyaya yemwana, hatitaure naiye. Pfuma yemukwasha inoda kudzoka. Ehe, inodzoka rini? Tingazoziva rini? Ndoda kupindura zvangu ini ndakazvimirira sababa wowani. Imukwasha uri mushure mumwedzi kana mwedzi miviri panyangu yakanaka sababa wowani. Imari Yangu ine 150. 5,000 ndizvo. handizozivi kuti vakapanana seba ndo mari ndakabvisa. Baba vari kuti ndiyo vakatora 850. Isusu kana tichitaura nyaya dzakadai haisi nyaya yekuti tingataura tichiita kunge tikutaura zvedambe kana kutaura vana vadiki. Isu kana tichitaura nyaya yeroora hatitsvagi kuti panga pana natete, panga paina nani, panga pakazodini, yakazoenda nemari yei yakazodini. Takawirirana here
kuti mari yakabviswa mumusha inosvika pa 5.6. Imari Chandoda kuti mambo mutange maziva kamucho vachiti nina mai okwangu takapesana mwana wedu ari mukumusha saka chandanga ndichikumbira baba kwanzi zita ndiani zviya wafa vagwafa takadai muchitoona takadai patinotaura nemi ndimi munozotibuditsira zviri mukati menyaya, but kuchivanhu chedu kazhinji tinoti mumatare kana kuti pamaziso pevanhu hatidi kufukura hapwa. Nyaya yandinoda kuti titaure pano ndeyekuti kana mumusha makapinda $5,600 imi makanobuda $800 ndimotiudza kuti inini yangu ikai 800 then yakasarawo kui iri pananhingi handiti mapowana motinongedza ndimi kuti izvi zhinji izvi munotarisa izvi zvizhinji izvi zvakadai. Asi isusu kana tichitaura nezveroora tinotaura nababa vemunhu, tinozviziva kuti mudzimba mune zvemo. Kana muchiti imi pa $5,600 handiti 800 ndo yamakawenda nayo, yakasara kuna mai, munotiudza izvozvo. Tokuudzai kuti 800 inodzoka rini kwamuri, yasara iyi pachiti inodzoka rini. Handiti mapoa. ndokahosisa mambo Yes. chandada kuti ndikuorientetei munzwisisa Yes. kuti ini handina simba rokuti nditi mai avo mari inoidzosa rini Aiwa, handisi kutaura zvokuti mai vanodzosa rini mari. chimbomira izvi Mukangorana namataura zvekuratidza kuti hamusi kunzwisisa zvandiri kutaura, handikutenderei kuti mupfuurire mberi. Ndati baba vagwafa kana tichitaura nyaya yeroora vamurangano tinotaura nababa. Mazotaura imimi kuti mambo inini 800 ndo yakauya maoko mangu, handiti ndizvo. Kureva kuti 4.8 haina kusvika mumaoko menyu. Tobvunza imimi sababa ndimotiudza kuti 4.8 yachina iri papi. Toenda ipapo kuti imimi right baba yavo 800 pakati, imimi yenyu 4.8 pakati. Toziva kuti zvinokapamba so. ndozvandikutaura mambo 4.8 chindobvunzirayo Very good. Isi tinoda kwamuri chete sababa nondakanangana nemi ndimunondiudza kuti iyi munoibvunza uko, inini kwandiri munondibvunza izvi. Ndopatiri hamusiri munotipa kuti vanodzora rini. Aiwa, ibasa redare, ibasa redare. Kwa ndiri kuona pakanzi Rusambo 1000 ndiri mako 800. aiwa yakabviswa iri 1000 mukati me1000 iyo ukatodainingoti mari yangu zvinisa baba 600 yakawinda kuchiredzwa kuna mai vokwangu Mai vaitora mari yechiredzwa chekuti chii? Chekuti vakarera mwana. Aiwa mahanga muri. Ndimo atotaura nawo. Inzwai chandisiri kuda pasi toda kupedza nguva nenyaya yenyu. Nyaya yenyu yakatongwa kudharaka. Chandiri kudai toda kudeclare chete kuti imimi mati 800 inoya rini right? 800 yangu zvinondira Yezvino ndi July, end August end of August. Right. Amai titaurirei 4.8 inoya rini? pamusoro vana mambo baba ngavataure chokwadi. Ndingati zvese zvitorwa namambo. Mari zhinji dzese dzinge dzababa zvokuti kunanzva maoko kupinda mumusha zvibinge Rusambo ndezvababa zvese. Inini samai ndakanhonga 1.5 ndo yava mari yangu.
ivo ati mama wataura kuti mwana haana kurekwa musha mavo vana baba vangu inini marora apera ndovakaenda kumukwasha wavo vakati mukwasha todawo chiredzwa chedu ivo vakati muri kuda mari vakati kuda 600 ndokubudisa mari havana kundipa inini vakapa vana baba vangu 600 iyai vakapedzerana saka ndisi kuzva kuti vakuda kuisa kwandiri pachiredzwa chavo mungava wauna nana baba vangu inini ngatidai pandoda kuti tibatsirike gogo yenyu mari mumusha yenyu mari i 1.5 handitika then mari yedu isusu 5.6 5.6 right 4.1 yakaenda mumaoko mababa here ipapo handizivi indingotaura mari yandakatambidzwa ivo ndo vakanga vachitori nendiro yacho ndo vaitogovera hanzvanzi dzangu ini dzakavapa ndiro vagwafa zvinhu zvinezvi nelisti iri pamusoro iyi ndatiitora kwavari ivo vachigovera ndingati vana tete vakapiwa ndivo vakavapa varamu vomusha mavo ivo $10 ndo vakavapa then yokupinda mumusha makaiti hwadari mumusha mekwedu mpamba pangu inini but ivo vakati mwana ndiwangu ndovakapiwa mari yemumusha vanzwa dzangu dzikabvunza kuti madi kushiya nokuti imini musha muno mataitira matara hamusi menyu vakati ndiri muridzi womusha ndiri muridzi womwana mai ava ndakuvapa gupu mubva vatora 150 ya kunanzva maoko zvese zvo ndio vakatiwa baba pandoda kubatsirika tisingavhekise ndepekuti muri kuti kunze $1,500 imwe mari yese yakaenda kuna baba here ini handizi zangu kuti mari yava kutaura ivo mukwasha wacho kuti zvinhu zvakanyorwa zvezviri pano baba zvese zvakanyorwa nemari dzakabhadharwa nedzakasara mabhalansi then chakauya kwandiri ini samai igrosari ndo rakauya kwandiri randakazoshiyawo kuda maybe kuda ndo pane 4,000 acho ndo pandisingazivi ndere mari iyi titaurirei ndakatokumbira ndakatoti kumunyai ndikukumbira kuti ngezve grosari rauya iri ndere mari munyaya akati zvanzi izvo mari sisi ndakangokanda mugrosari kati mari sisi takavhura hatina chatakaona iye ngaatipe mari sisi egrosari so that kana chienda kwamambo tikunda takabata zvinhu zvaakatenga ndeizvizvi tisatina kuona mari sisi asi zvinhu zvakanyorwa ndizvo zviri panapa munozva mukauya muri vanhu vakuru kwatiriga tenda kuti tipedze matare tichikuremekedzai handiti kutadzirana hakusi kwenyu imimi kwatingade kutungamidza munyaya iyi handiti mapawa nyaya yatoda kutungamidza pamberi pedu ndiye musikana uyu arapo nemurume wake uyu arapo handiti saka patinozotora nyaya tichiitora tichiisa kune imi vabereki kuda kuti tibatsirane totsvaga kuti tobatsirana sei nokuti vapari vemhosva yavo varipo kana tashaya mari kwamuri sevabereki tinoitora mari toisapo yese 5.6 toisapo ndototaura nedheti ratoida yese ndatopedza nazvo because handina time yekuzombosora ndichitenderera kuti kana kuti tingashaye kuti mari iri papi hano mari yakaiswa mundiro yes vakanga vachibata ndiro vachitora mari ivo vanga vakupa vakanosvikupa kuna vagwafa vakati vagwafa zvinhu zvizvi nelisti iyi iri pamusoro pendiro ivo ndo vakanga vakutora vagwafa munhu akanga akuverenga mari achipa vanhu ndiani taurai chokwadi mamuri mese muri vaviri yangu handisi ndakatombopuwa yakapuwa zvanzi dzavo handinambobata ndiro yemari ndimi manga muri ora pavakazotora mari vakaitora kuna ini ndakatoverengerwawo yangu 1.5 ndikaibatawo nemaoko angu then vapedza ndopavakanzi nevakomana baba todawo chiredzwa chedu ndopavakaverengera vakomana varipo 2 mari yavo ndandambovhera ndakabata mari mumaoko angu atingaiti ndekudai zvokuti tichatsvaga kuti mari yakafamba sei yakaita sei mari ida kudzora niki mukwasha nyaya yedu kuti tifambire zvakanaka
tikada kutsvaga kuti mari yakaenda papi yakazodii inotinetsa. Munhu anongove universal anopinda kuna mai vake, anopinda kuna baba vake, anopinda kuna nasekuru vake, anove akaitisa kuti ceremony iyi inge ichiitika ndeuyu. Handiti ndiye anofanira kuti atipe mari. Unonzi ani musikana? Junior Gwafa. Anzani? Junior Gwafa. Ndiwo unofanira kubhadhara mari. Ndiwo unotilidza kuti mari iri papi. Because hatiswero nedare rakadai so. Rekuti mwangati pa $5,600 ndakawana $800. Pa $5,600 munoti ndakawana $1,500. Where is the rest yemari? Baba mukaedha mumbe mari dzakabviswa padzimbotsviki pese ikoko idzi ndaichikumbura kuti muedho wechekudare rakateerera kuti 5,000 iri kubuda papi pepa iyi. Tambirai bepa musariginowe bepa. Edhai kana fana tokuita muchiedha nefoni muchiedha mumwe kuti mari dzakasvika papi. Because chatinozoita hatidi kutonga dare toda kutonga dare tichibvunzana toita sei apa kwete kuti tizoita zvinhu because hatisweronetseka nenyaya yakadai so tinoisa kune uyu muridzi wayo. Ndichinzwa musi wekutanga watatonga nyaya ichi ndichinzwa zvaitaurwa nemukwasha wenyu anoti 5,600 ainkuda maexpenses ese makababata ere Machiba kuti 5,600 kuti yokuibude yakadaro mukwasha akanga ati ndiri kuinkuda maexpenses ese andakaita. ndo patanga tichiti pagrosari apa tachikumbira kuonwa marisisi nekuti isati tiri murima pazvinhu zvakatengwa izvozvo kuti tione kuti inonosvika iri pamari iyoyo. Marisisi dai mainge dainimira musi wamanga maitirwa nyaya dzenyu ndo maifanira kunge makaningirana nemarisisi. Munyaya yachisvika ndoto zvai mama akati toda kutaura zvinhu zvinooneka nezvinhu zvinobatika. Uyu haigona kuchengeta marisitsi nekuti akanga achiti nyaya yangu ndapedza, akanga asingazivi kuti ine fraud kumberi. Saka kana makuuya muchimuti uyu aburitse marisitsi makuda kumurova nemetse yechitsotsi. Zvinotote vandotaura kuti grosari ndakatenga ranga riri less than 300 ivapo rakazara ndakataura nemukwasha papi ndakambotaura newe papi nyaya iwenyiyo makunyepera nekuti munhu aapo chete kumusiri anofanira kuenda iwe ndo wakamubhadhara takamubhadhara pesa. Ini pfungwa dzangu panyaya dzegrosari kana richinetsa price rinongomutengo kana kupinda mushopu vanhu kwasa kuziva because makomoditi akatonyorwa kuti chakati chongonopinda imomo chinhu chisinga stress 300 kana iri mari ipi kana iri mari ipi matobuda nehanza. ndakavaudza grosari ndakatoshandisa 900 uye aito tinosvika 1000 point rakanyorwa grosari makatoni ndindo nokuti madare rakapfuura imi madare rakapfuura tonga stage yamaona kutengesa mutoro yakapfuurwa kudhara mari yakatotakaizwa 5,600 kuza mari imwe chete hatichadhibetai mari zvakare nekuti mari takatoipfuura toti musi wekutanga. Musi wekutanga hamuna kumbobvira maagiwa makabvunzwa panapa kunzi makatamira ndizvo mukatendera. Saka nhasi uno makuti yakuda mapayments maakuda kumubvunza marisitsi ekuti uyu aya achengetesa. Uye panyaya dzekuroorana pane marisitsi ekuti chikana kuti ndimi nemuchitaura zvemari ndimi ngaitofanira kunge muchimupaka marisitsi. Kutsinya kwakadiiko kwamuri kutitaurira panapa pachivanhu chedu kana ipa makaroorwa mairoorwa nemarisitsi ekuti munhu panosonura hanti mairoorwa muchiratidza kuziva kuti panguva yamakati muda kuroorwa nemurume wenyu
kana munhu wakurogwa murume antanenge achichadzwa mari nemadzitezvara achibhadhara, uyu ari kudyisai mari yemunhu achiziva kuti haasi kuda kuenda kumurume, ngaabhadhare mari yemunhu 5600. Izvo zviri kukupa 21 days kubva nhasi, ndopatotangira 21 days. Museyamwa ndokuti nyaya iyi isvike painosvika pamapeto. Tikada kuitsvaga kuti ana akatora mari haina kwainotisvitsa, haipere techitotamba nematare. Iye muridzi waina tichimuona handiti ndinganosumudza baba vangu hamene vabva kupi, mai vari kupi, vahamba neshamwari dziri kupi, dzouya mudare raunoziva kuti kutamba nevanhu. Ndo toda kuti iwe upedze nyaya yako iyi, kwete zvokusoroshungurudza vanhu vasina nhingi vanenge vachidyiswa mari. Ini ndinawo vana takatorodzawo vangu, ndingatambwe iyoyo nemwana kunzi kwanzi iwe taura zvinhu zvakadaro tamba nenhingi. Watsitsira wabereki inodzoka kwauri iwe 17 iri kudzoka kwauri iwe. Uyu kunenge akataura mari ipi, akataura mari ipi, handiti 3 zvakungobata iwe. Muzadari chondirwadza chii Saturday ndiyandakaroora kumanero, Sunday yanga singachadi ndanda kutodana ndatogariswa dare namama wacho nemwankomana anonzitana ndakakura kwese wakudzora dzidza kuzvibata, dzidza kutaura chokwadi. hatisi kutaura panhau yemari. Iwe hakuna kungovhomoka ita semunhu womurume kungovhomoka. Inhu zvimwe zvisiri kudiwa pana kutaura nhau yekudzorwa kwemari yako. 21 days from today ndopatotangira 17 ndinhazi muchabhadhara 1 week 31 vanenge pane 2 weeks Junior, 1 2 3 4 Handiziva ndinobasa kwandinoenda. mukuda nhingi accurate nhingi rakona kuti muswane 17 Musikana. 1 musikana chinja munogona kuchiita kunze kwete mudare rimwe. 21 Saturday 21 days tokwanira pasata saka musi wa7 hatina kutanga kusangana musi wa7 iwe kufunga kuti musi wa7 August but isi kwatiri ino toemangamanga tararama muupenyu hwenyaya dzakapfuura dzako idzi, but ukada kuti tauraona tichikupfimba ndiri kukubvunza one day mangwana hamuchada munhu uchitaura nesu uchitiratidza unhu wakadai dai uchinzi munhu unenge utoratidza respect kuvanhu vasingakuziveka vachindokuongorora kuziva kuti 21 days kusvika musi wa7 shamari ndopatotanga kutarisira kuziva kuti mari yafamba sei. Dai pakawanikwa imwe ichiripo kuti mwana wedu azoti zvakati tine 2000 zvoratidza kuti vanhu havana mainterest munyaya dzacho.